Hi guys, welcome to our channel TFAFers TV. We are back again with latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Voltz anga achibvunzwa namissvcandy painterview kuti wakambodanana here nemusikana waHoly 10 anonzi Kim, asi adedzera kuti aiwa zvitaurwe izvi. Of which ambobvunzwa ataura futi iye Voltz akati Holy 10 voice rake harisi raiva ichishandisa kudhara. Saka Voltz ataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana, asi mapindiriro anga achiita mibvunzo yacho ndo yaita kuti vazukuru vambuya nehanda vataure zvinhu zvakawanda pamusoro penyaya idzi. Aripo mumwe munhu auya akati musikana waVoltz ari kudyirwa musaga hauna hasha, because Voltz abvunzwa kuti komusikana wako ndiani, akati haiwa handingaite kuti ndikuudzei. Asi aripo mumwe munhu auya ati Voltz akatangira baba kudya bota, which means vanhu vari kuti Voltz ndiye akatanga kudya Kim ningikira asati Holy 10 asati adya. Mumwe munhu akauya akati JT Voltz is humble hake. Mumwe munhu akati that's why Holy 10 achiti there will never be peace. Imagine akatangirwa kudya bota on your most prized trophy. Mumwe munhu akati answer tatonayo kare inga mopindura zvakangwara, well done. Mumwe munhu akati mwana akadyiwa chete. Mumwe munhu akauya akati mwana anga ari side chick akangodyiwa ma2 minutes. Mumwe munhu akati JT haadanani nemahure. Mumwe munhu akati chakaipa ichi chimunhu ichi. Mumwe munhu akati naKim vakadyanana real quick fast in a hurry. Akatambidzwa mujaya vakaita official, so mumaziso enyu mujaya ndiye anogona kudya pombi chete, but musingaziye kudya pombi dzacho dzinotera madeep harsh voice. Saka vari kureva kuti Kim anenge anotera madeep harsh voice, akadarika kuna Voltz akaenda kuna Holy 10. Mumwe munhu akati it's because they had a situationship, but he hit it first. Mumwe munhu akati okay, that's why mujaya hates him 2 bites and pieces. Mumwe munhu akati pane ari kudya marutso emumwe. Mumwe munhu akati JT is the Zim hip hop. Mumwe munhu akauya akati mwana akatambwa chomama chete. Mumwe munhu akauya akati mukomana akadya bota. Mumwe akaseka akati saka pane ari kudya ma-leftovers. Mumwe munhu akauya akati JT ane ma1, JT ane maplan. Mumwe munhu akauya akati kana vasina kudanana akadyiwa kalafu kacho. Mumwe munhu adedzera kuti JT paabvunzwa nyaya yekudanana aseka zvazvo zvinoratidza kuti vanenge vakadyanana. Mumwe munhu akauya akati kune vanoziva apa patokonfirmwa manje. Mumwe munhu akauya akati if they never dated it's just a simple no, she just featured in his video chete, nothing more. Mumwe munhu akati Harare is just one big bedroom. Mumwe munhu akati tuma reply tune violence mukati itwi. Mumwe munhu akati kakuvengana kavo naHoly 10 ndeke kuti vakadya mwana 1 yeke. Mumwe munhu akauya akati vakadanana mumweya. Mumwe munhu akauya akati Voltz kudya haana hake. Mumwe munhu akauya akati pane yakatambika chete, vanhu ava vanozivana. Mumwe munhu akati muchishona tiri kuti Voltz ndiye mutungamiri wevechidiki uye akadya bota. Mumwe munhu akati hapana mwana akadyiwa chete. Mumwe munhu akauya akati JT ndiye aidya Kim, inzwai inini, asi bhebhi rakazongobaya namujaya. Mumwe munhu akauya akati hanzi anga asati ane voice iroro, which means musakangano JT ndiye anga achibvunzwa nani namissvcandy akadedzera kuti anga asati ane voice iroro. Ndo nyaya iripo guys, asi mumwe munhu adedzera kuti answer tanayo takuziva kuti chii chakaitika. Mumwe munhu auya akati Kim ndewe kumama uyu. So ndo nyaya yatinayo guys. JT ari kukonfirma kuti iye anenge akadya bota Holy 10 asati aridya. I don't know guys kuti munoti kudi. Please comment down below mutiudze kuti mimi muri kuti kudi. Thank you so much for supporting us. Don't forget to subscribe if you are new to this channel. I'm out.